nani vana? Jesu. Vangani vari kufara nhasi? Neniwo ndiri kufara. Muri kufarirei? Kuti nhasi zuva reSabata. Neniwo ndofarira kuti nhasi zuva reSabata. Kwewo uri kufarirei? Kuti nhasi zuva rechechi. Neniwo ndinofara. Tinenge takazorora nditya. Alright, saka tinombotaura kamwe kanyaya kedu. Pane vakamboregerera here? Pane vakamboregerera? Iwe wakaregerera? Zvazvaita sei? Ungokumburwa naMwari? Pane vakamboregerera here? Kuregerera kuita sei? Pane vakamboregerera here? Munomboregerera mese? Ko pane vakamboregererwa here? Tombotangaita zvinhu zvakashata. Makamboregererwa? Wakaregererwa nani? naMwari ka Mwari anogara achitiregerera. Ko ndiani mwakamboregererwa? Angaputsa plate yamama, mama vakatsamwa vakaputsiwa murobha kuti alright ndazokuregerera. Handitya pane vakamboregererwa here? Almost everyone. Makamboregererwa chii? Saka hanzi akamboba shuga bazikanzi last time yako bva aregererwa. Handika kwewe wakaita sei? Wakabawo futi shuga wazoregererwa? Ende vanhu makaregererwa. Ko vamwe vakati ndakaregererwa ndakapasa madiki ndatamirwa zijamu pandazoregererwa ndakuregerera. Pane vamwe uyu akapwanya kapu. Mama akati makapu anga kutopera. Uyu akapwanya plate. Mese muri kupwanya zvinhu gumba ukanditi pati pavana mama vanenge vari kukuregerera imi manditi. Saka ndoda kukuudzai imwe nyaya yevamwe. So imi munofunga kuti mari yakawanda imari mazigi akawanda. Vamwe vanofunga kuti mari yakawanda imari $100. Ko vamwe vanofunga kuti ndinofunga kuti pane mari yakawanda kudarika 100. 1 million ko imimi 100,000 ko iwe billion. Munoziva mari dzakawanda imimi. Zillion. Trillion. Vanhu muri kuziva mari dzakawanda. Saka pane mumwe murume anga ane mazikuchikwereti. Handitya akakwereta mari yemunhu yakawanda. Saka yange iri 10,000. Pana akambobata 10,000 here pana? Makaibata 10,000? 10,000 mazimari akawanda. Funga kuti unenge waita mazidhola akawanda akaunganidzwa kusvika 10,000. Fungai anga ane mari yakawanda. Saka ndobva anokwereta 10,000 iyoyo. But manje bhazoshaya mari yekuidzosa. Handi saka muridzi wacho bvaibvunza. Handi kana wakwereta muridzi anobvunza mari yake ka. Zvikanzi ko mari yangu inini iripi? Handitya zvikanzi nemunhu uye please ndiregererei ndokunongonoshanda hangu upenyu hwangu hwese ndichikushandirai kuti ndiidzose mari iyoyo. Handitya ndobva atanga kunzwisa tsitsi. Pane anonzwisa tsitsi here pana? Vaita zvakashata kuti mama chikadai ndichambozviite. Pane anombodaro? Akanzwisa tsitsi murume yeye. Abva akafesika kunzwisa tsitsi. Zvikanzi alright ndanzwa kuchema kwako ati hauchazviite wakutoenda kunoshanda wakuda kudzosa mari yangu. Asi because iwo ndiri kuona kuti unogona kusakwanisa kuidzosa mari iyo yakawandisa. Ndakuregerera. Nditya mufunga kuti akafila sei? Akafila boka. Akabva atanga kufara kuti taregerwa mari. Angachiteerera ndaregerwa mari? Musi kuziva mari yakawanda. Ndaregerwa mari 10,000. Mari yakawanda inoda kudedzerwa. Imari 10,000. Saka ndaregerwa 10,000. Ndobva abuda achifara. But manje iye anga akakweretesawo mumwe munhuwo dhola rake. Handitya anga akakweretesa mari. Ndobva atoti achitobuda. Ndobva atoona munhu uyu ane chikwere changu rega nditoenda kwaari. Zvikanzi iwe une chikwere changu chedhola. Zvikanzi ndine chikwere chenyu chedhola. Ndiri kuchiziva but zvinhu zvakaoma. Handisi kumboziva kuti ndogona kudzoserei sei dhola renyu. Handitya zvikanzi inda kutozokurova because wakutondijairira uri kudzosa chikwere chani changu. Saka vanhu vakaona aregererwa vakati ko ari
muzviitirei iye aregererwa 10,000 manje wani. Hanzi handei tinomutaurira nditika hani pane vamwe vekuti vanoita zvakaipa sivo vachiitirwa zvakanaka ka tovataurira kuti uyu ari kuita musikanzwa handiti. Zvikanzi nemasevhanzi aya handei tomutaurira kuzi akutorovera munhu mari shoma shoma patairo aregerwa mazimari akawanda kudaro ndobva vamutora ndobva enda naye pamberi pouyoyo akamukweretisa mari yakawanda kati uyu tauya naye munhu anga akutoda kutorovera mumwe munhu chikwereti chishoma shoma asi iye mamuregerera mari yakawanda. Zvikanzi munhu yanga amuregerera akatsamwa nditika kana munhu akatsamwa anenge akaita sei akatsamwa akati no man munhu uyu akashata because ndamuregera mazimari akawanda but ari kutadza kungoregerera kamari kadiki diki kakadaro ndobva kuti mutorei ndobva mamonya ndobva amusumudza. Zvikanzi enene mumuisa kujeri mumurove muchimurova kusvika aunza mari yese yaakakwereta nditika nekuda kwekuti haagoniwo kuregerera nditika. Saka vhesi redu riri kubva kuna Matthew chapter 18 tokumbura kuvhurwa Matthew chapter 18 verse 35. Matthew chapter 18. Kana musingabviri vamwe mumwe nomumwe hama yake mumwoyo wenyu wose. Zvikanzi kana hani muri kuona zvakaitwa murume uyu ekuti akazonorohwa akazosara achitorwa achiiswa mujeri nokuti anga asingaregereri. Zvikanzi Mwariwo akaona tiri vanhu vasingaregereri anogona kuitira izvozvo because musingaregereri. Saka nyaya yedu yatachitaura inobva kuna Matthew chapter 18 munozondoverengerwa naMama nditya kuti uyu munhu uyu nekuda kwekusaregerera kwake akazopedzisira akusangana nematambudziko anditya. Vangani vanoti isusu takuda hedu kuregerera nekuda kwekuti vanhu Mwari anokurudzira kuti vanhu varegererana nditya. Ndozvatinonamata futi paLord's Prayer kuti forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Saka tofanira kudzidza kuregerera. Ndiani anogona Lord's Prayer agozotinamatira kuvharira? Anogona Lord's Prayer? Unogona? Okay. Sumuka sisi. Do you want to pray the Lord's Prayer? Okay, so I'm going to pray for you the Lord's Prayer. Nditka, let's close our eyes. Ngatinamate. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thou is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. I'm in right out, right up, right down, right happy all the time. I'm in right out, right.